Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ndiri mudzimai ane makore 28 years ekuberekwa. Mukoma, inini handisi kuzorarama makore angu like the full number of years that I was supposed to live, that I was given by God. Oh yes, Mwari vatoriko. And I did not believe in God, even though kuchurch tainge tichitoenda. But after ndazojoina Satanism, ndopandakabva ndatoona kuti zveshuwa Mwari atoriko, and all the times he is always present all around us, but we do not even sense him. Kana kuri kunzi your spiritual eyes, if they are not opened up. But mukoma, at that time pandakazoziva kuti Mwari vainge vatoriko zvechokwadi, ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndainge ndatobva kunohoda mafrizits, because vabereki vangu vainge vachitongotamburawo. So at that time I was only 16 years old. Ndaiti dzimwe nguva kana tichienda kuchikoro masikati paya, ndaitanga ndambomhanya, ndobva ndaenda ndobva ndanotengesa mafrizits, ndobva ndazodarikira ndichienda kuchikoro. So at that time it was during the holiday, ndopa ndakabva ndanohoda mafrizits, ndikabva ndadzoka ndikabva ndaenda ndikatanga kutengesa mafrizits. Saka ndakabva ndazosangana noumwe murume. Murume uyu akabva azondiudza kuti iye ainge ari munzira achienda kwagotu. So this guy akango nditi ainge achida freeze it, akabva atoti ndiri munzira ndiri kuenda kwagotu, but ndichadzoka ndichikuona. Ndakabva ndatoseka murume uyu paakati ndichadzoka ndichikuona. Akati ko uri kutoseka? Ndikabva ndati ehe, ndiri kuseka. Munogoti muroda kudzoka muchindiona kuti munondiziva here, uye muchandiona kupi? Akabva ati bata bracelet iri. Mukoma, ndakati ndakatarisa bracelet iroro sezvo ndainge ndava munhu ainge atojaira like kutsvaka mari pa town. Ndakabva ndatoona kuti bracelet iroro kana kwainzi zvandainge ndichiona zvainge zviri izvo, munhu uyu nekudzungaira kwake kwandainge ndichifungidzira kuti ainge akadzungaira, ndaikwanisa kutotora bracelet iroro ndobva ndatonori tengesera umwe muNigeria wandainge ndichiziva kuti aita zvekutenga gold zvekare nema emeralds, because ndaiwanza kusangana vanhu vakawanda parank vaine goridhe vachitsvakawo kwekutengesa goridhe ravo. Saka inini ndini ndainge ndiri run to girl wake. Ndakabva ndagamuchira bracelet riya, uya akabva atoti ko zvaune chivindi, but already mumwoyo mangu ndainge ndichitoziva kuti ndainge ndakaronga chii nebracelet iroro. Then murume uyo, the funny thing, akabva azoti kwandiri, the next time pandichasangana newe, ndichasangana newe ndiri mukombi ino yandiri pari zvino, uye zvekare time uri kuona kuti inguvai. Ndokubva andirakidza foni yake, ndikabva ndatarira ndikatoona nguva paya. Akabva anditi ndikuda kuti unge uchimemoriza nguva idzi. Ndikabva ndati alright, zvakanakai. Then kombi yaya yakabva yazotosimuka ndokubva yabuda murengi. So mukoma, nashi kombi yaya yakati yabuda murengi, ndokubva ndatanga kutsvaka bracelet riya. Ndakarishaya mukoma, ndakarwadziwa. I felt so much pain. Ndichitoti saka bracelet iri kuti ndaribirwa nanambavha. Ndakafamba ndichitenderera ndichitaura nedzimwe mbavha idzo dzandainge ndichiziva dzainge dzichiita zvekusecha vanhu murengi, ndichidzivudza bracelet iro randainge ndabirwa. Usiku hwacho ndakazoti ndadzokera kumba mukoma. To my surprise ndakati ndarara, ndopa ndakabva ndazonzwa kakurwadziwa, because pilo iyo yandainge ndichitsamhira zviya zvemapilo zvekuti unongotora zvihembe zvekudhara zvinenge zvakasakara wobva watoisa muchidhende wobva watosoneredza wobva watoti ndo pilo. Saka ndakanzwa kubayiwa bayiwa, ndikabva ndati ko chiko chiri kundibaya? Ndikabva ndatanga kubata bata pilo iya. Mukunobata bata ndikabva ndatofila kuti kuzvarinenge bracelet. I then opened that pillow, ndokubva ndavhura ndikabva ndatoona kutoti kuzvarainge riri bracelet riya randainge ndambopiwa nemurume uya. Ende ndakati ndakaritarisa mukati maro rakanyorwa kuti Grace my name not a real name. Ndokubva ndatora bracelet riya ndikabva ndaritarira, uye ndikabva ndatanga kuriruma roma ndichiri nanzva. And I got so excited because ndakabva ndaona kuti rainge riri gold coated, and this meant more money for me. So mukoma, nashi ndakabva ndazoti makuseniseni ndokubva ndamuka ndichienda kumunigeria yenu uya. Ndikabva ndamurakidza bracelet randainge ndiinaro. Akabva azotora mercury akabva aita matest ake ndokubva azondipa mari. Indeed I knew kuti ainge akatondiroba. The money that he gave me was not the amount that he was supposed to give me. So akati andipa mari iyaya. Ndakazoti
nditori busy ndichitongwavha ngwavha ndiri murank ndokubva ndatongonzwa kuti bracelet riya ndainge ndaripfekedzwa zvekare mumaoko. So this kept on happening. Ndikationa kutoti ko ingawani ndainge ndatowana mukana wekuita mari. Ndakatenderera Harare yose mukoma kusvika ndapedza first manigerian ose ndikatanga kupinda maindia. Ko munoziva here kuti maindia vanenge vaine zvemashopu zvavo like kanenge kangori kashopu kanenge kachingotengesa kana mafabrics, but kumashure uku kweshopu ndokunenge kuchiitwa mabusiness deals ose. Goridhe ndokwarinenge richiitwa buying and selling. A lot of it iro tinozoendeswa kuDubai. It goes through the front. Munhu achingoita sekunge angopindawo mukashopu ikako but obva aenda straight kuback. So ndainge ndichivaziva maindia acho iwayo. Ndakafamba ndikavapedza vose kusvika vava kundiziva. Ndikabva ndazochitanga manje kupindira mazimba avo vanoitawo futi zvekutengesa mabracelet but egold maoriginals. Ndichingoti ndikanoritengesa ndobva ndatoona kutoti rinenge ratova muhomwe kana kuti ndatopfekedzwa bracelet rearia. Saka zuva iro randainge ndakanzi nemurume uyauya ndichasangana newe ndichakuona zvekare muno murank, and I never thought about it. Ndakatomuka ndichitonzwa musoro wangu uchitema ndikati nhasi toners handisi kupinda, but mukoma ndakazotongokaruka ndava totaura neimwe friend yangu akabva ati iwe ndiperekedzewo kutown. Instead of refusing nekuti ndainge ndichirwara ndakabva ndati let me go with her zvimwe kuda ndinokwanisa kupora ndisi uyo. Tikabva tatoti mukombe plus ndakabva ndatofunga kutoti pane zvandainge ndichida. Zvino ndakazoti ndava mutown ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonotaura neumwe muchinda uyo ainge achiita zvokutengesa mafoni. Mukoma akabva azonditi aiva neimwe foni imwe yaainge ainayo. Tikabva tabva uko kwaainge ari tichifamba tichidzoka kurank kuya kwandainge ndichimboshanda ndichiita zvokutengesa mafreezes. You can just imagine mukoma kuti zvainge zviri very strange like that. Takazoti tasvika muyamuya this guy akabva angonyangarika nemari yangu. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichimumirira. Ndakabva ndazomumirira muchinda uyauya. Then happened kuti ndakabva ndaenda ndikabva ndanomira padhuze nepaya apo pandainge ndimire the first time pandaka sangana nemurume uyo akazondirecruiter into Satanism. Akabva adanidzira akabva ati ndikuenda kwagotu. Immediately I felt my heart beating fast against my chest because voice rake I recognized it. Ndikabva ndatarira kukombe kuya ndikabva ndatomuona akatoburitsa musoro wake and he was smiling. On that day ainge aine vamwe vakadzi vaviri. They were wearing your black dresses. Iye ainge akapfeka a black suit even a black hat. Ndakafamba ndichienda kuya akabva azonditi ndinge ndichipinda mukombi. Ndakabva ndazopinda mukombi muyamuya mukoma ndokubva tazotanga kutaura. Saka this guy akabva azoti iye ainge ari munzira zvikare achienda kwagutu. Ndikabva ndapinda muya mukombi. So it just confused me kuti vanhu ava what's going on kuti ivo vanoti vari kuenda kwagutu but kombi yavainge vari mairi yainge isiri kuenda kwagutu. Ndakangopindawo mukombi muyamuya ndikabva ndagara. We then shared the same seat. Saka kombi iyaya yakabva yakazoti yofamba mukoma. All of a sudden kombi iyi yakabva yazoputika vhiri. Then kombi iya yakabva yaita roll over. But when I just blinked, when I opened my eyes, ndakabva ndazoona kuti tainge takatomira kune imwe nzvimbo yainge yakazara makuva. These graves that I saw, all of them, they were fresh graves. And ndakabva ndaona kuti murume uyauya uyo akandi recruiter into Satanism. Murume iyeye ainge akabata zviya zvikwangwani zviya zvekuti kana munhu achibva mukunovigwa you write the name then mobva mazosiya machiroverera paguva reyo relative. Ndakabva ndatoverenga ndikabva ndatoona mazita. When I woke up I saw kuti I was lying by the side of the road. I was amongst the people that had survived. Murume uyauya nevakadzi vamwe vaivaya ndakabva ndazovashaya but ndakangonzwa voice rakanditi tonight you have to watch the news. So I then stayed like that for a very long time without any communication from that guy who recruited me. Then ndaitikana ndikamuka makuseni ndaibva ndaona kuti pa side pangu panenge paine mari inenge ichikwana iyo kuita $230 inenge iri pa side pangu. Saka my parents never even understood kuti dzimwe mari dzainge dzichibva kupi. Saka kana kuri kunzi unenge uchibvawo kumhuri kusina mari kunyange vabereki vakazviziva kuti wava kudheita but vakangoziva kuti munhu wacho iyeye ane mari they won't even care about it. Saka ndakabva ndatanga kuunganidza mari yangu. The first thing that I did ndakazongoti kuna mama I want to surprise you. Ndikabva ndazoti mama murume uyauya wandiri kudanana naye iye akandipa mari akanditi mari
iyi ndeyenyu, but they had never met that guy. Saka ndakabva ndazotora mama nababa ndikabva ndati ndakanzi ndinge ndichienda nemi kucity council. Mama vangu vakapururudza vakapembera ndokubva tazoenda kucity council, ndikabva ndatengera amai vangu stand. Zvino takazoti tiri munzira tichibva kucity council kuya kuya ndopa ndakabva ndazosangana ne that same guy uyo akazondi recruiter into witchcraft. Saka I am going to skip my initiation process nekuti iri too sensitive, because kune zvakaitika ikoko that concerns a lot of innocent babies. Saka I don't think kuti channel yenyu will be safe kana ndikazokuudzai zvatakaita nevana on the day that I got initiated into Satanism. So ndakazoti nda initiatewa ndakabva ndazopiwa task, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kune imwe church. At that time church iyoyo yainge ichiri diki, yainge ichiri kukura, but now this guy is like famous. Ndinotomuseka zvangu pose pandinomuona achipa ake ma prophecies ake. And at that time ndakabva ndanzi ndinge ndichienda ndinge ndichinonamatawo kuchechi kwake. Saka ndakati ndatanga kunamatirawo ndichipindawo pasangano rake. Then the guy he then noticed me. Ndakabva ndazotanga kudanana navo prophet ivavo pavainge vasati vatombova nesimba iro ravanofungidzira kuti vanaro pari zvino. And simba iri chavasingazivi ndechekuti pose apo pandainge ndichiita bonde navo, it was like I was passing on a sexually transmitted disease to him, but this is like a spiritual transmitted disease that I was passing on to him. There were some demons that he was taking from me, and those demons they still possess him to this day. Saka mademoni awa iwo ane simba, usually vanhu pavanouya muchechi make then anokwanisa kutoprofita achitoudza vanhu zvose zvinoitika mulife mavo, nekuda kwekuti mademoni awa iwo anokwanisa kucommunicator as in munhu wose anorarama, like they are demons, like the demons of the family, so they can communicate so quickly. Ndakabva ndazoudzwa kuti nguva yangu yandainge ndakapiwa yekudanana naye yainge yakwana, ndaifanira kuti ndinge ndichingorara naye kamwe chete, one more time. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimusvibisa pamberi pamweya mutsvene, because on that day the Holy Spirit had came down, the Holy Spirit had been resting on him. Ndakabva ndamufonera ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimuona, and ndainge ndatoudzwa kuti I was supposed to avoid certain words that were going to trigger him, because already the Holy Spirit was busy counseling him and telling him kuti iye sandizvo zvaainge akanzi ndo zvaaifanira kuti ange achiita naMwari izvo zvaainge achiita. So I went there without even telling him kuti ndainge ndichitofambira kuti ndinge ndichizoita bonde naye. Mukoma ndakazoti ndasvika paya, because of the power that I had uye nezvandainge ndakapfeka, akati anditarisa, then we created a vision of the things that me and him had done kubva zvatakatanga kudanana. He then fell into my trap. Ndokubva tazosimuka tichibuda muofisi make. We quickly went into the church building. Takati tirimo muchechi muya, ndikabva ndamuti ndikuda kuti tinge tichitora muchinji kwauyo. So mukoma, even though it was not comfortable, takabva tazobatsirana kuburutsa muchinji kwo. What he did not know is that with each and every laughter he was being possessed by another demon. Ende takabva tazouburutsa muchinji kwouya, the wooden cross. We then laid it on the stage apo paainge achiparidzira zvekare, where the present worship used to perform. Ndokubva tauradzika. I then stripped myself, ndikabva ndamukumbira, ndikabva ndati ndiri kukumbirawo kuti unge uchindisunga ruoko rwangu. On the other side ndikamuti ndisunge net-shirt yangu. He did the same. Then on the other side ndikabva ndamukumbira, ndikabva ndati ne-legging rangu ndiri kukumbirawo kuti unge uchindisunga my right hand. Ndokubva azondisunga paya, ndichiita sekunge Jesu ainge akaroverwa pamuchinjiko. But I was naked. Akabva azondibvisa chipfeko changu chemukati, ndokubva azotanga kuita bonde neni. So we did this blasphemous act, and we did this so that tinge tichimusvibisa. That was when the total possession happened. Ndakati ndakamutarisa mukoma tichiita bonde kudaro, then
muchech makava maita zarima. The only thing that I could see were his eyes, but they were not his eyes. Those were the eyes of a demon that had possessed him. Ndakaona maso ake ari matruku. They were fiery red. And after we had finished making love, he looked at me akava ati, yo, that is very weird. Kochi chaitika. And this guy, he does not even have any memory of what happened on that night. Takati tapedza kuita izvo zvatainge tichiita. I then went on my way and he went on his way. Then I went to that guy's house uyo akandirecruiter. We prayed throughout the night. Yes, kana tine zvinhu zvatinenge tichida kuti zvinge zvichiitika, trying to grab some things that are in the spirit, tinotonamata without resting. Throughout the night tinotopfugama tichitonamatawo. So we were praying for that spirit to come, the spirit to come down on him kuti ange achizokanganwa nezvangu. So even paari nanhasi uno iye anotofungidzira kuti iye ndiye akandishandisa, akanditorera advantage. I am amongst those many women that he has slept with. I'm sure this guy now, he has a very long list of women avo vaarara navo, those women that come to his church. But zvakatangira pandiri. Ive dari ndo message iyo yandakatumitirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinotyisa, zvinovhundutsa. Naimi munhu ari normal, unganozviradzika pamuchinjiko obva wati rumwe ruoko ndisunge net-shirt, rumwe ruoko ndisunge ne-leg in, mobva matotanga kutoita bonde. Naimi chii chamunenge muchizama kuita ipapo? Hanzi izvi ndakazviita naprofet ivavo vasati vava famous. Yo. Strange things do happen in this world.